acknowledge our secretary unobhala baba na my deputy nira baba lo mama udeputy regaiwa zvekare bekelani njalo ndiperure mekedzo rwangu nikeza indumiso yami kuna baba sebata kubaba usebata our administrator wethu pamwe chete kanye ne-executive yose executive yonke yabanoshanda nayo abasebenza layo regaiwa zvekare bekelani njalo ndi-acknowledge ninanzelele our secretary wethu amai Simu Nemo secretary manyama muzita rajesu ngegama likaJesu regaiwa zvekare bekelani njalo ndi-acknowledge ninanzelele my mother umama wami amai namburo umama unamburo our treasure wethu ndamai vangu ngumama wami kuprovinsi kwangu lapha engivela khona kwandinova engivela pamwe khona chete kanye ne-executive yose executive yonke redarera namai nedalela bomama itirwai zvakanaka yenzelwani kuhle regaiwa zvekare bekelani njalo ndiperure mekedzo rwangu ninezihlonipho kuna yami namai mfundisi kulabo wose mama mfundisi pamwe wonke chete nana baba kanye labo baba chitungwiza east I Chitungwiza love East. you muzita rajesu ngegama haleluya likaJesu zvekare ndine sangano njalo kule bandla kwandinobvawo lapha zvekare engivela khona njalo Lipat Life Chapel mabhuku itirwai zvakanaka yenzelwa kuhle muzita rajesu ngegama likaJesu haleluya amen ndozopawo zvekare bese ngithi rukudzo njalo rwangu nginike indumiso kuna yami baba kubaba vane zita randinoshandisa olegama engilisebenzisayo mwana wamwene muzita rajesu ngegama likaJesu haleluya amen kereke at large I love you all I love you all muzita rajesu haleluya regaiwa ndikumbire muverengi ini ndichaita zvekumhanya pano nekuti nguva dzedu dzafamba saka ndichakumbira muverengo andiverengerawo kuna Deuteronomy chapter 1 sahluko sika 1 verse ya 6 kusvika pa8 verse lika 6 siyafika ku8 vagondiverengerawo zvekare abasebala njalo Judges chapter 9 abahluleli chapter 9 verse ya 53 verse 53 kusvika pa 54 siyafika ku54 Deuteronomy chapter 1 verse ya 6 Jehova Mwari wedu akataura nesu paHorebhu akati makagara nguva yakaringana pagomo iri dzokai mufambe muende kumakomo avaAmori nokunzvimbo dzose dziri pedo nawo nekumupata nekumakomo nekumapani nokurutivi rwezasi nekumhenderekedzo dzegungwa nokunyika yavaKenani nokuRebhanoni kusvikira kurwizi rukuru rwizi Yufuretasi. Tarirai ndakaisa nyika pamberi penyu, pindai mutore nyika yakapiwa madzibaba enyu naJehovha kuna Abrahamu na Isaka na Jakobo kuti vachaipiwa ivo navana vavo vanovatevera. Judges chapter 9 verse 53 and 54 Judges Vatongi chapter 9 verse 53 Ipapo mumwe mukadzi akakanda guyo pamusoro wa Abhimereki akaputsa dehenya rake. Ipapo akakurumidza kudana jaya raitakura nhumbi dzake dzokurwa nadzo. Akati kwariri, vhomora munondo wako undiuraye kuti vanhu varege kuzoti wakaurawa nemukadzi. Jaya rake rikamubaya akafa. Hallelujah. amen Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo. uNkulunkulu abusisa ukubala kwezwi lakhe Isu tiri pamusangano. thina sisemhlanganweni Uri kuti uthi wona possess ukuthabatha your territory. indawo yakho Uri kuti uthi wona possess ukuthabatha mepu yacho yakanyanya sorry. Tibatirema.
ayisezwa kade. uri kuti Uthi wona possess thabatha your territory. indawo yakho. uri kuti Uthi wona possess thabatha your territory. indawo yakho. zita remusangano Igama lomhlangano Richinzi. lithiwa lona victory conference. ukuqoba Amen conference. and amen. Amen. tiri pamusangano Sisemhlanganweni wekukunda. wokunqoba. Amen and amen. Amen. ini ndokubva ndaitawo Mina ngabe sengisiba kataito kangu lokuyithethe wami kandakatora engakuthatha pamusoro phezu pezita kwegama remusangano elomhlangano. ndokubva ndakati Ngabe sengisithi victory victory is certain. is certain. Victory Ukunqoba is a certainty. kuyayenzakala. Victory Ukunqoba is a certainty. kuyenzeka kuyenzakala. ndonyaya yandichada Yindaba kukurukura enza funa ukuthi muzwara sikhulumisane nasi ngayo ngalimini. chikho chinombonzi victory. Kuyinokuthiwa i-victory. Victory I-victory is an achievement yikuthola olunye of a lutho. goal. Is an achievement of a goal Yikuthola olunye lutho. or the winning of a conflict Kumbe ukunqoba kuzinkulumo. or a struggle. Kumbe ukulwisana. It encompasses overcoming challenges to reach a desired outcome. Kuhlanganisela ukunqoba ama-challenges. Victory I-victory can also be called ungathiwa a success ikuphumelela. or a triumph. Kumbe Amen and amen. amen. Pataverengeza Lapho esibalise khona kuna judges. ku-judges Judges ubahluleli zvinofungidzirwa kunzi izvo kucatshangela ukuthi according to the Jewish tradition masikhangela it nge-tradition was yamaJuda, written by Samuel. yablotshwa Bhuku nguSamuel. iri Leli bhuku ibhuku libhuku rekugadzwa elokuhlaliswa nekubviswa lokukhitshwa kwevatongi kwababusi vaitungamirira ababebusa vana vaIsraeri abantwana bakwa-Israyeli. ndokusvika Base befika pataverengesa lapho wainini esibalise khona pana Judges kubahluleli chapter 9 chapter 9 pachapter 9 apa kuchapter 9 lapha tisati tasvika ipapo singakafiki lapho pane mumwe murume kulenye indoda akanga achinzi Gideoni. okwakuthiwa ngugidiyoni. Pane murume Kule ndoda akanga achinzi Gideoni. okwakuthiwa ngugidiyoni. Gideoni ugidiyoni akanga ane vana 70 wadinga abantu ndova 70 akaita yibo benza mumwe wacho omunye wakhona akanga achinzi Abimeleki. wakuthiwa ngu-abimeleki. Zvino murume uyu akasvika paakafa indoda le yafika lapho yafa ainzi khona Gideoni. okwakuthiwa ngugidiyoni. Gideoni paakafa ugidiyoni esifa vana veIsraeri abantwana bakwa-israyeli vakabva pamberi paMwari basuka phambi kwankulunkulu ndokubva vazviitira chimwari chavo basebesenza okunguthixo kwabo chainzi Bheri Bharati. okwakuthiwa ngubheli bharati. Ndopatabva tazosvika isu yikho lapho esifike khona thina pachapter 9 kuchapter 9 panzi pane mumwe kuthiwa kulo munye murume enye indoda ainzi Abimeleki okwakuthiwa ngu-abimeleki akabva asvika wasefika ndokubva aenda wasehamba kwaShekemi kushekemu kwakanga kwakaberekwa amai vake okwakuzale umama wakhe vaibva kunonzi kuShekemi. owayesuka endaweni okuthiwa yishekemu. Abimeleki asvikako U-Abimeleki esefike zvakati lapho ndauya nezano rakanaka lecebo elihle ndiitei mutungamiriri yenzeni nibe wenyu. ngumkhokheli wenu. Amen and amen. Amen. Zvinonzi Kuthiwa vaShekemi abeshekemu vakagamuchira vamamukela zvaakataura lokhakukhuluma vakati ihama wathi yedu isihlobo sethu ngati lesi mutorei kasimthatheni aite mutungamiriri abe wedu. ngumkhokheleli wethu. Amen and amen. Amen. Akasvika akati wafika wathi zvakanaka ndezvipi okuhle kuti yikuthi mutungamirirwa nemunhu mumwe chete umkhokheli abe kana ngumuntu kuti oyedwa, mutungamirirwa nevanhu kumbe vakawanda. likhokhelelwe ngabantu bonke. Ndokunatsotoona pano Wasethola kuti ukuthi mukuru uyu ukuthi lumdala akanga agarwa wayehleli nemweya wekuda ukuru umoya wokufuna wakanga kakhulu wapa ari wayesehleli mweya phezu wekuda kwakhe. kuenda Umoya pamusoro wokuya phezulu pevamwe vese vemhuri. njengabanye bonke bemuli. Zvinoitika mukugarisana Kuyenzakala tine ekuhlalisaneni. hama dzedu dzatinazo Sinezihlobo zethu pane esilazo. vamwe vanoda ukuru Kunabanye abafuna ukuba bakhulu. mumamisha matigere Emizini lapho vanhu sihleli khona. vapedza
zvinhu Uyeyenze ezinye kuti zvimwe izinto. zvinhu Ukuthi zviitike. ezinye izinto Akapiwa zenzakale. mari Wanikezwa imali. yekuenda kunouraya vakoma Ukuthi vake. ayebulala Mari ukhona. iyo yaakaitora Le imali wayithatha. ndokubva aenda kunohaya. Wayehamba, wayehaya. Akanohaya mataxi. Wayehaya Zvakadzi endai munondiurayira. Kwathiwa hambani niyebulale. Amatango. Isihlobo sami. Amen and amen. Amen. Mwari ngavatibatsire. uNkulunkulu asize. Mwari ngavatibatsire. uNkulunkulu asize. Vakoma vachiona. Ufo wabebona. Abimeleki achiuya. Abimeleki asiza. Vari kuti mwana wamai vedu Vathi auya. mama wamusisi. Vachimuona. Embona. Achiuya. Esiza. Vari kuti mwana wamai Uthina vedu mama auya. wasesi- Havana kuziva. Ngazange bekwazi. Havana kuziva. Ngazange bekwazi. Abimeleki wachinja. Abimeleki Havana seshintshile. kuziva. Ngazange bekwazi. Abimeleki wachinja. Abimeleki seguqukile. Abimeleki wane uroyi. Abimeleki selobuthaka. Abimeleki auya akatakura Abimeleki sesethele. uroyi. Ubuthakathi. Rebasaka mahaya. Yatherebeshika. Muzita raJesu, haleluya. Tirambe tiri mumweya umwe chete iwoyo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Siyale sisemoyeni munye. Tine uNkulunkulu chiziviso esenzela chabva kuna ana baba silesaziso esivela kubo baba. vari kukumbirawo ma-provincial committee members ese Bacela ama-provincial kuti committee tisimuke members wonke tinyararise ukuthi siphakame vese ngokuthula. vari muma-provincial committee members kumaprovinsi kwavo, Bonke aba-provincial committee tobva taenda members kumsoroko izvozvi. siye phezulu ngale khona manje. Ma-overseers vese vari muno Ama-overseer muri wonke kudiwa lapha zvakare ikoko. liyacelwa njalo Saka khona make ngale. sure muri 7 kuprovinsi kwenyu Wobani leqiniso vari ukuthi mukomiti liwu-7 mobva mangosimuka eprovinsini, chinyararise. liphakame Tiri ngokuthula. kupfuurira pamberi nokushumirwa, Siyadlulela phambili Mwari sithi vachitiitira yayenzwa. zvakanaka. uNkulunkulu esenzela kahle. Amen and amen. Amen. Abimeleki achiuya. Abimeleki esiza. Vakoma vakanga vachimuona. Umfo wabo Vaiti ebona. mwana wamai vedu auya. Uthi umama Havana kuziva Kazange abe kuti kwazi. Abimeleki Ukuthi wachinja. Abimeleki Havana seguqukile. kuziva. Kazange abe kwazi. Abimeleki Ukuthi wamuroya. Abimeleki Nemweya Yomoya. wapiwa Omoya wabva kwamai apiweyo. vake. Ovela kunina. Masikati ano Malimini. ndinoda kumbodhila Ndifuna uke nemweya ngidile. wekwamai. Nomoya wakomama. Mweya wekwakabva mai. Umoya ovela lapha Mweya yaparadza vanhu Imoya vakawanda. yasikiriza abantu Vanhu abaningi. vanongoti mweya yekwababa. Abantu bathi mweya Mweya yakwababa. yekwababa. Imoya yakwababa. Bati pane mweya Kodwa kunomoya. wekwamai vako Wakomama unoita wakho. kuti uparadzane Wenza ukuthi nehama uparadzane dzekwababa nezihlobo vako. zakoyihlo. Zvimwe zvinhu zvaunoita Ezinye izinto ozenzayo. wakaudzwa Watshelwa. kwamai vako Ngomama nasi noko. auwirirane Ukuthi lingawelelani. nevana vekwababa vako Nabantwana bakoyihlo. nekuda Ngenxa. kweadhivhaisi yawakapiwa Owayiphiwayo. kunazekuru wokoyo Abimeleki. naAbimeleki. Abimeleki. Vana vaGidiyoni woye. Gideon. Vana vaGidiyoni woye. Gideon woye. Wokoyo Wokoyo. naAbimeleki Abimeleki. auya Sebuyile. akatakura Uthwele. rufu. Ukufa. Wongo tiri kurara pamubhedha mumwe Yebo chete. siyalala ebhedeni munye. Asi Abimeleki atochinja. Kodwa Abimeleki seguqukile. Abimeleki watoshanduka. Abimeleki Wongo seguqukile. takakwira bhazi rimwe Yebo chete. sikhwela ibhasini. Tichiuya kuno Sisiza kumashingo. emhlanganweni. Asi Abimeleki Kodwa watochinja. Abimeleki setshintshile. Amen and amen. Amen. Wongo tinoita mageti together. Yebo singayenza Kumhuri igedi kwedu. emizini Asi yakithi. Abimeleki Kodwa watochinja. Abimeleki setshintshile. Abimeleki washanduka. Abimeleki seguqukile. Wokoyo. Wokoyo. naAbimeleki uyo. Abimeleki. Wokoyo. Wokoyo. naAbimeleki uyo. Abimeleki lo. Vazhinji Abaningi. vamwe vakajoina manjuzu Abanye sebejoyina nekuda manjuzu. kwekuti akontrole Ngenxa muri. yokufuna Ndati ukukontrola wokoyo. Ndithi wokoyo. Abimeleki waipa. Abimeleki semubi. Ndati wokoyo. Wokoyo. Abimeleki watoshata. Abimeleki semubi. Ndofara. Ngiyajabula. Zvinobva zvanzirongai zvenyu. Kwathiwa hlelani Asi yebo. zvichakona. Kodwa kuzethile. Taurai mashoko. Khulumana amazwi. Angabudirire. Asokaphumeleli. Namwe mukaronga. Noba lingahleli. Rongai zvenyu. Hlelani yebo. Asi zvichakona. Kodwa kuzehlula. Ndofarira mumwe murume. Enye indoda. Anonzi System Tashina. Okuthiwa nguSister Akati Tashina. waienda Chipinge kunotsvaga mushonga kupedza mari yako uchinditsvagira mamhepo kupedza mari yako
uchinditsvagira mamhepo wabondera aya wabondera wabondera amen and amen Amen. wabondera Abimeleki Awushayelele emjulini wabondera Abimeleki. Abimeleki Ushayelele. wakaenda uchinotsvaga mushonga Wahamba usiyadinga but imithi. kweteneni Kodwa wathi ngami. wabondera Ushayelele. mari yako yakaendera mahara Yakambelise. mari yako yakaendera mahara Yakambelise. ng'ombe dzako dzakaendera mahara Ingqondo zakho Abimeleki yakambelise amen Abimeleki. and amen Amen. zvinonzi Abimeleki Kuthiwa Abimeleki akauraya vana wabulela vababa abantwana vake abakayise. vese akavaurayira padombo rimwe chete wabulelela ngelitshe linye. vese vari 70 Bonke bengu-7. kuvaurayira padombo rimwe chete Ukabulalela kusara ndawonye. kwehwana akapukunyuka Kwasalo yedwa hayi waphuma. miweduwe Lina. pane mweya Kulomoya. inotera ropa nerudzi Elanjeni igazi lo pane sendo. mweya Kulemoya. inotera rudzi Elanjeni inoti sendo. mese munopera nechunhuwane Iyapela ngento nese eyodwa. munofa Lonke nechirwere liyafa. chimwe chete Ngomkhuhlane munye. nese munopera Lonke liyaphela. muri marombe Lingabayanga. nese munopera Lonke liyaphela. musina kurorwa Lingayendanga. hapana unororwa Ufuna unofa ukulenza. nezvirwere zvemwoyo Unofa ngemkhuhlane yenhliziyo. taramba Siyalile, siyalile. taramba Siyala. hatipere Asipheleli. nechinhu chimwe chete Ngento eyodwa. hatipere Asipheleli. nechinhu chimwe chete Kodwa. akatonga Abimeleki Wabusu amen Abimeleki. and amen Amen. akatonga Abimeleki Wabusu Abimeleki. atenderwa nanasekuru vake Evunyelwe vadikani woye vadikani woye Bazalwa. ini ndinoramba Mina ngiyala. kutongwa naAbimeleki Kubusa amen Abimeleki. and amen Amen. zvinonzi wakatonga Kuthiwa wabusa. atonga Abimeleki Esebusile. zvinonzi pakazoitawo mumwe murume Kwasokusiba zvimwe nendoda. zvakaitika apa Okunye okwenzakalayo. handichazvitsanangura Angisakuchashisi. munin'ina wake Okomfowabo. achitaura zviroto zvake Ekhuluma amaphupho achitaura zvaanotaura Ekhuluma zvemufananidzo amaphupho miti yakati ngatiite uyu Ngathi kasenze ngatiite lokhu. mutungamiri wedu Ngasikenzeni umkhokeli ipapo wethu. handinei napo Lapha silenza patiri balapha. kuda Lapha esifuna khona. ndepekuti pane mumwe murume Ngokuthi kulenye indoda. akanga achinzi Gari Okwakuthiwa murume uyo akaenda indoda yahamba. kwaShekemi KuShekemi. nehama dzake Nezihlobo zakhe. agaramo Esehleli lapho. ndokutanga kuinfluenza vana vaShekemi Abantwana bakaShekemi. akavatora vese Wabathatha bonke. ndokuvagarisa pasi Wasebahlalisa phansi. akati nhai Wathi varumewe yeyi madoda. nhai varumewe Yeyi madoda. Abimeleki ndiani Abimeleki ngubani? Abimeleki ndiani Abimeleki ngubani? kuti akutongei Ukuthi alibuse. Abimeleki Abimeleki ndiani ngubani? kuti akutongei Ukuthi wewe alibuse wena. aregaiwo nditi Lekelani masikatani ngithi ngalimini. chinonzi chikwambo Kuyini okuthiwa isikwambo? uisi chikwambo Kuyini okuthiwa kuti isikwambo? chikutongei Ukuthi wewe sikubuse wena. chinonzi chiure Kuyini okuthiwa ibuye? pamberi paJehova Phambi kaJehova. chinonzi urova Kuyini okuthiwa ibulala? pamberi paJehova Phambi kaJehova. chinonzi kushaya Kuyini okuthiwa pamberi ikuswela? paJehova Phambi kaJehova. kuti chikutonge Ukuthi kukubuse. muupenyu wako Empilweni yakho. chinonzi urwere Kuyini okuthiwa ngumkhuhlane? chinonzi shuga Kuyini okuthiwa ishukela? pamberi paMwari Phambi kwaNkulunkulu. chinonzi BP Kuyini okuthiwa pamberi yi-BP? paMwari Phambi kuti kwaNkulunkulu. ikutonge Ukuthi kubuse. vakomana we vakomana we Majaha. Athi, athi, ndaramba athi. kutongwa Ngiyalile naAbimeleki ukubusa ndaramba ngu-Abimeleki. kutongwa Ngiyalile naAbimeleki ukubusa ngu-Abimeleki. nezitha raJesu Ngegama likaJesu. is Abimeleki Ngubani pamberi u-Abimeleki? paJehova Phambi kaJehova. hanzi vadaro Kuthiwa sebenzenjani? pakazoitawo mumwe murume Kwasokusiba lenye indoda akanga aripo owayekhona. ainzi Zebhuri Okwakuthiwa nguZebhuri. akanzwa Gari achitaura Wezugada ekhuluma. ndokubva amhanya Wasegijima. kunoudza Abimeleki Ukuyatshela u-Abimeleki. zvakanzi Abimeleki Wathi we u-Abimeleki we. warongerwa iwe Usihlelele pane wena. vanhu vari kuti iwewe Kunabantu abathi wena. haufanirwe kutonga Awufanelanga ubuse. amen and amen Amen. kudenga kuna mwe
ezulwini kulo nkulunkulu Azizoni. kuthiwa khona Marongerwa yakabhenga. sebehlele Amen and amen. Amen. Varume we. Madoda Pane vanhu vanoremerwa. kulabantu Pane vanhu vane ma-1 gig. kulabantu abalama 1 gig Vanomhanya neguwa. bayagijima lamakuwa Hatane kuremerwa. Akanzwa zvinhu akaphuzi zvichiitika. engezi izinto zenzeka Masikati anonezita ngalibini raJesu. ngegama likaJesu Tiri kuramba. ngiyala Mweya wema-monitoring spirit. umoya wama-monitoring spirit Anoripota. ayaripota Zvese zvaunoita. kokwenzayo Ngati tiri kumaramba. ngithe siyala Ma-monitoring spirit. ama-monitoring spirit Masikati ano. ngalimini Ndiri kuzoputsa Ngiyadivisa. magrasi iwayo Amagrasi avanouya wona nawo upenyu abanawo hwangu empilweni yakho. pavanonditreka Vavanala nezita vekuteka. raJesu Ngegama tiri kuputsa likaJesu. magrasi Ngiyawabhidliza. iwayo Amagrasi in the wona Ngegama name of Jesus. likaJesu Kutumira makonzo kumba kwangu ukuthumela kuti endlini ateerere ukuthi alalele zvandinotaura ukukhuluma kuzochiti pano ukuzothi pano lapha, nepano lapha zvino nalapha. hazvisi kufamba Kwathiwa pane lapha, dhimoni kuthiwa raenda nedhimoni, kunoripota elihambe pane kuyaripota, dhimoni kule dhimoni, raenda kunotaura elihambe kuyakhuluma, nezita raJesu ngegama likaJesu. tiri kuputsa magrasi tiri kuputsa magrasi Siyabhidliza pavanoti amagrasi. monita Abasimonita. makonzo ndiri kuuraya Amakhundwani makonzo ndiri siyabulala. kuuraya Amakhundwani makonzo siyabulala. ndiri kuuraya Amakhundwani siyabulala. nezita Ngegama raJesu weNazaretha. likaJesu waseNazaretha adaro esenjenjalo zvinonzi akabva muti izvozvi kwathiwa khona chibvai matoenda Hamba mangwana nje kaThesa. chaya mubva mauya Kusasa iye abhimerekiwo yena uAbimeleki ndokubva abva aenda wasehamba amen Amen. akati regai ndinomutanga wathi yekela ndokubva nyomfana aenda wasehamba but chakandishamisa kodwa kwakumangalisa aenda abhimereki esehambile uAbimeleki murume anonzi Gari indoda kuthiwa akanga ane ziso rinoona wayelelihle akanga libona ane ziso rinoona wayelelihle libona ndokubva ati kuna Zebhuri wathi kuZebhuli akanga ari padhuze naye owayeseceleni kwa iwe wena pane vanhu vandiri kuona kulabantu vari kubva engibabona nechekumakomo abasuka pane lasezintabeni vanhu vandiri kuona kulabantu vari embabona kubva nechekumakumo abasuka mwari ngasezintabeni ngaakupe uNkulunkulu ziso ngakunikeze. rinoona Ilihlo mwari libona. ngaakupe uNkulunkulu ziso ngakunikeze. rinoona Ilihlo libonayo. zvinoitika Okwenzakalayo. zvisati zvaitika Kungakenzakali. mwari ngaakupe uNkulunkulu maziso ngakunikeze. emweya Amehlo mwari ngabona. ngaakupe uNkulunkulu maziso ngakunikeze. emweya Amehlo nezita ngabona. Ngegama raJesu likaJesu weNazaretha waseNazaretha hechi chakazoitika nanko okwenzakalayo Gari ari kuti ari kuudza Zebhuri ukhari uthi utshela uZebhuli nyambisi Zebhuri uyu uZebhuli ndiye akanga amboenda neguwa uye wake kuna wahamba Abhimeleki kuAbimeleki kuzvipinza mukanwa meshumba ukuzingenisa pane vamwe vanhu kulamanye vaunoudza maadvhaisi obatshela asi havakupe maadvhaisi kwawo kunikeza inzwa unzwe zvinotaurwa naZebhuri Lalela ukukhulunywa zvakanzi nguZebhuli. hakuna vanhuko wathiwa kulabantu mimvuri yemiti yauri kuona yezihlahla mimvuri leyo yemakomo imthunzi yauri yezintambo kuona oyibonayo pane vamwe vanhu kulabanye abantu vanorwadziwa abezwa ubuhlungu neupenyu hwako nempilo yakho. pane vamwe Kulabanye vanhu abantu vanorwadziwa abezwa ubuhlungu nekararamiro kako asi rega yako. ndikutaurire Kodwa yekela ngikutshele. vaudze kuti Batshele ukuthi hamusati matanga alikaqali. hamusati matanga Alikaqali. ucharwadziwa neni Lizezwa ubuhlungu pamuri ngami. kuona Elikubonayo. ndichipfeka dhiresi rimwe Ngigqoke chete isigqoko esisodwa. hamusati marwadziwa Alikaqali ukuzwa ndakupfeka ubuhlungu. dzakawanda Sengigqoke ezinengi. pamuri kundiona Lapho ningibona. ndichidhiraivha imwe chete Ngidriver eyodwa. hamusati Alikaqali. maona Alikaqali. ndane 5 dzakapaka mugaraji fakiwe egarajini muri kurwadziwa lizwa ubuhlungu newivhi yangu ngewivi yami yandatenga engiyithengile hamusati mazvota alikakubona ndichadzitenga ngizazi ndigotenga Ngithenge. ndigotenga bese ngithenga vamwe vanhu abanye abantu vanorwadziwa bazwa ubuhlungu nekuda kweupenyu ngenxa yempilo nekuda kweupenyu hwako ngenxa yempilo yakho
wanga uchiziva here ubukwazi yini pane vanhu vanotonobhadhara mari kulabantu kuda ababhadala kuti iwewe ufe ukuthi wena ufe anonobhadhara mari kumanga uyabhadala imali kuti iwewe uende ukuthi wena uhambe nekuda kwakungorwadziwa chete kuda kungorwadziwa neupenyu hwemunhu ngempilo yakho the devil is a lie sathani umqambi the wamanga devil is a lie sathani umqambi wamanga wabulala abantu bonke akabhisa varume nevakadzi wachisa amadoda akavabhisa nemoto wachisa ngomlilo amen amen akavabhisira murusvingo mavakanga vakawanda anzwa kuti pane vamwe varapa akagoenda ndokunovabhisira mukadzi wasevachisela phakathi amen and amen amen zvadarozvo Sokunjalo. haana kugutsikana kazangasuthiseki akapfuurira pamberi wadlulela phambili ndokubva aenda wasehamba kunoisa misasa yake patebhesi ngokufaka amatende aisa misasa yake ipapo esefake amatende ndokubva anzwa futi rimwe.com wesesizwa njalo zvakanzi i.com. pane vamwe vanhu kwathiwa vari murusvingo ruri muno parusvingo apo le ndawo pane vamwe varipo abanye abakhona akasvika ipapo wafika lapho ipapo ndopaakadzirasa lapho hadza akasvika ipapo wathi esefike lapho aine murangariro wekuti anoda kuvabhisira mukati wachisela phakathi zvino rega ndikuudze yekela ngikutshele abimereki zano rako abimeleki icebo this time lakho harisi kuzoshanda ngalesi sikhathi this akuphelanga time kusebenza. harisi kuzoshanda Ngalesi sikhathi akusebenzi. zvawakaita kudhara okwenza hazvisi kudala kuita akwenzi pandiri hazviite Kungima wakauraya atete vangu Wabulala nebhipi anti nge-BP. wakauraya amai vangu Wabulala nekensa umama ngekensa. this time haulume ngalesi sikhathi and this kawulume. time hauwine Ngalesi sikhathi kawuwini. nezita rajesu Ngegama likaJesu. wenazareta waseNazareta. hausi kuzobudirira Akusoke kuphumelele. urongwa hwako hausi ubuya kuzobudirira ngabakho busoke uphumelele zvinonzi pakaitawo mumwe Kuthiwa mukadzi omunye umfazi abhimereki uyu uAbimeleki aenda akanogara padhoo esehamba wahlala emnyango akanogara pasuo rerusvingo wahlala vakomana emnyango we abhimereki ari pamusuo uAbimeleki usemnyango abhimereki ari padhoo uAbimeleki ndati usemnyango abhimereki ari padhoo uAbimeleki usemnyango ukaita zvekutamba ungenza okokudlala abhimereki ari padhoo Abhimeleki usemnyango. ndati abhimereki ari padhoo uAbimeleki usemnyango akakuvharira ukuvalele nezita rajesu Ngegama likaJesu. tiri kuda kuvhura Sifuna ukuvula. madhozi ose Iminyango yonke. akalokwa nasatani Evalwe nguSathane. madhozi ose Iminyango yonke. akalokwa newakaipa Evalwe ngomubi. let the doors Iminyango. open Kayivuleke. let the doors Iminyango. open Kayivuleke. madhozi eku-uk Iminyango yase-UK. ngavhurike Kayivuleke. madhozi Iminyango emabhizinesi yamabhizinisi. ngavhurike Kayivuleke. nezita rajesu Ngegama likaJesu. paunoshanda Lapho ngazvivhurike sebenza khona, ngakuvuleke. makastoma Amakastoma. ngabhadhare Ngabhadare. nezita rajesu Ngegama likaJesu. bhadharwa zvikwereti zvako Badalwa izikwelete zakho tazosvika sesifikile pandaverengesa lapho engibalise khona zvikanzi paive kuthiwa nemumwe kwakukhona mukadzi omunye umfazi pakanga kwakukhona pane mumwe mukadzi okukhona omunye umfazi ndinofara ngiyajabula zvanzi mumwe kuthiwa omunye mukadzi umfazi mumwe omunye mukadzi umfazi akanga asina zita wayengelagama akanga asina zita wayengelagama asi mumwe kodwa omunye mukadzi umfazi shamwari Yebo, hazvisi Baba. kuda vane mazita Hakuna vala hazvisi magama. kuda vane mazita Hakuna vala hazvisi magama. kuda vanoremekedzwa Hakuna vahloniphayo. hazvisi kuda vanoremekedzwa Hakuna abahlonitshwayo. hazvisi kuda vakadzidza abafundileyo mumwe mukadzi omunye umfazi jehovha ngavakusumudze uJehova mumwe akakuphakamisa mukadzi omunye umfazi mumwe mukadzi omunye umfazi ngasumuke masikatani kaphakame ngalimini ngasumudzwe masikatani Kaphakanyiswe ndinofara ngalimini. Ngiyajabula nezita rajesu ngegama likaJesu ndinoona ngiyabona
Mumwe, Omunye. mumwe, Omunye. mukadzi, Umfazi. ini ndine wangu Mina ngilowami. wandakafunga Engam ndakati zvichida ngathi akanga kupe iri imwe chembere kwakungekho vakanga vari vamwe amai vakanga vangopinda murusvingo vachibva kumadomasi vachibva kunohodha vakasunga chizambiya vakasunga chizambiya mumusoro mune dhuku mumakumbo mune saska mbutsu mumakumbo makapfeka saska mbutsu amai vakangonzwa hasha ndokubva vadongorera padhoo ndokuona abhimereki aripo vakati unonyepa vakati abhimereki unonyepa nezita rajesu vakati abhimereki vakati abhimereki unonyepa abhimereki unonyepa unonyepa abhimereki watiterera kwenguva yareba abhimereki wativharira zvakwana abhimereki wativharira zvakwana nezita rajesu nezita rajesu abhimereki ndatouya abhimereki ndatouya amai ava ndinoona ndini ndiri kuimajina yimi ngiyayimagina ndati ndini ndiri kuimajina the yimi ngiyacabanga amai ava lumama zvideya zvichida vakanga ri vechirudzi kumbe wayengoisihlobo bani vakatarira kuna abhimereki wakhangele kuAbimeleki vakati iwe wathi wena abhimereki wena Abimeleki vachitaura nechirudzi chavo ekhuluma ngesihlobo sakhe vakati wena abhimereki wathi iwe Abimeleki wakajaidziwa namai ako pakati paya wajayezwa ngumamakho amai ako akakujaidza pakati paya abhimereki umamakho wakujayeza Abimeleki manje nasi ndokunyisa abhimereki manje nza kunyisa the devil is a liar Sathani umqambi the devil is a liar Sathani the umqambi devil is a liar the devil is a liar vakangobata vakangobata kuyo vakangobata kuyo ndokubva vaenda pakanangana at a strategic position ndokubva vati padehenya raabhimereki Abimeleki wasekhanda yawa vana amai we bomama woye ndauya vana amai we sizile bomama ndauya vana amai izile we bomama kuyo padehenya raabhimereki ilitshe kuyo lokukhona padehenya raabhimereki ilitshe ndati phezu kuyo kwekhanda pamusoro ilitshe phezu waabhimereki kwekhanda wakandivharira zvakwana Uvalele sokwanele. zvawakaita zvakakwana Owenzayo kwanele. wakajaidziwa Wajayezwa abhimereki wena Abimeleki. wakajaidziwa abhimereki Wajayezwa wena nasi Abimeleki. ndinokusota Namhlanje abhimereki nzakusotha nasi Abimeleki. ndinokuchaya Namhlanje abhimereki nzakuchaya Abimeleki. wakajaidziwa Wajayezwa nama wena. yako Umama wakho. nasi nezita rajesu Namhlanje ngegama abhimereki likaJesu. abhimereki Abimeleki kuyo kuyo Ilitshe pamusoro Phezu waabhimereki kwekhanda likaAbimeleki. masikati ano Ngalimini. masikati ano Ngalimini. bata guyo rakho Vambilitse lakho. bata guyo rakho Vambilitse lakho. pamusoro wechikwembo Phezu kwesikwambo. bata guyo rakho abhimereki Vambilitse lakho. ndati bata guyo rakho abhimereki Vambilitse lakho. pamusoro peurombo Phezu po komnyaka. ndati bata guyo abhimereki Vambilitse lakho. ndati bata guyo abhimereki Vambilitse lakho. mweya wekutarisirwa pasi Umoya wokukhangelela spirit phansi. of shame Oh, spirit of shame oh. spirit yepoverty
hazvisi kumboda vane mazita akufuni abanamagama hazvinei uri chirikadzi akunani hapana kumbonyorwa kunzi chirikadzi pakangonzi mumwe mukadzi omunye umfazi hapana kumbonzi masilenda amasilenda aiwa hachi zvichida kakanga kari katetetete kwesi sikhathi kakati abimeleki wathi Abimeleki. abumeleki Ndokuphonda. ngiyakubhidliza inzwa unzwe kanyaya yacho zwanuzwe ndati inzwa unzwe ngithe zwanuzwe hazvinei kuti uri musilenda akulani ukuthi kana kuti uri madhafinya kumbe ngumadafinya iwe unoimbwa uchinzi wakandinyepera madhafinya wena uyamtshela ukuthi hazvinei unesele akundaba Kana una. kumbe kauna ndati unesele ngithe unesele kana una kumbe kauna nezita rajesu Ngegama likaJesu. musoro ekhanda wabimeleki Abimeleki. abimeleki ngaurayiwa Abimeleki kabula ndati abimeleki ngafa Abimeleki kabula ndati abimeleki ngafa Abimeleki kabula ndiri kutsvaka vakadzi ngidinga omama vane mweya abalomoya wemumwe mukadzi womunye umfazi vane mweya abalomoya wemumwe mukadzi womunye umfazi pamusangano uno kulumhlangano pamusangano uno kulumhlangano iwe kudenga kuna wena mwari ezulwini shoko ramwari kuNkulunkulu rinoti ilizwi muroyi likaNkulunkulu muroyi umthakathi ngafe gafe muroyi umthakathi muroyi umthakathi ngafe gafe nezita Yegama rajesu likaJesu. iphopano khona ngafe lapha iphopano khona lapha ngafe gafe ndiri kutsvaka zvikadzi ngidinga umfelokazi zvadhiniwa okudiniwe zvikadzi ongomama zvisina kana mazita okungela ngitsho amagama ende zvokuda kurova abhimereki okufuna ukuba hazvina kana training akula hazvina hazvina akula training hazvina hazvina akula training ekhona ndinobva ndafunga ngase ngicabanga patakanotora nyika lapho sithathile vakomana vedu amajaha vakanga vasingazivi babengakwazi vasina kuenda kuchikoro bengazange bayesikoleni zvakanga zvisingade Kwakuba- wakadzidza owafundile vakangobatwa Vaphongubana. zvakanzi iwe Kwathiwa- itai raini Wenza ndokubva vabva line. vaita raini wasebeyenzile ndokubva vapiwa tudhende wasebenikezwa zvakanzi sunga kurudyi kwathiwa bophela wosunga kadhende bophile rimwe wosiya wakadaro elinye uchiye kuzala zvakanzi wopota uchiti kwathiwa ubusisi chidhende kusina chidhende kusina chidhende kusina chidhende kudhende kusina kudhende chidhende kusina chidhende vakutuma chawena vakutuma chawena sebebamba wena vachirova chidhende kusina chidhende Bethaya betha kulelembo chidhende kusina chidhende kulelembo kungena ndokubva vakomana vaya amajaha ndokubva lawa vatosumuka wasebephakama toi toi hayi toi toi hayi toi toi hayi vana baba vana mama Hai. toi toi hayi toi toi hayi believe Jesus hayi believe Jesus believe Jesus hayi believe Jesus hayi believe Jesus Hai. believe Jesus hayi believe Jesus hayi amen and amen amen vakarova vakomana bachaya abafana vasina kana kutombodzidza bengazange bafunde vapedza sebeqedile vobva vaimba besebehlabela ndati vapedza sebeqedile vobva vaimba besebehlabela phofu yaramba vakomana phofu yaramba vakomana Iphofu iyalila, phofu uzulu- yaramba vakomana uzulu uyalile. phofu yaramba Uzulu phofu uyalile. yaramba phofu yaramba tisinyongoro phofu yaramba phofu yaramba phofu yaramba Zemali, tisinyongoro phofu yaramba Zemali. phofu yaramba phofu yaramba zemali, tisinyongoro phofu yaramba Zemali. phofu yaramba phofu yaramba phofu yaramba uzulu walile phofu uzulu yaramba walile masikati ano ngalimini zvevarume vanodhakwa okwamadoda adakwa phofu uzulu yaramba walile masikati ano ngalimini zvekusungirwa
delay Omubotshela umdlalo. sekusungirwa mari dzangu Omubotshela imali yakho. phofo Uzulu yaramba walile. sehuroja phofo Uzulu yaramba walile. phofo Uzulu yaramba walile. phofo yaramba Uzulu walile. phofo yaramba Uzulu phofo walile. yaramba. Uzulu The walile. devil is a liar and a Sathane loser. umqambi The wamanga. devil is a liar and a loser. Sathane umqambi wamanga njalo ungimehluleli. Zvinongoda vakadzi Kuyafuna omama vane umhara abalobuqhawe. vane mweya wechigindagoria Kulomoya ndati wesigindagori. vane mweya wechigindagoria Kulomoya wesigindagori. anongoti ndaneta nezvimagananda Othisengiqathele ngokubamba. anoti ndaneta nezvigananda Othi sengidiniwe zvinoda ngesigananda. kutonga upenyu hwangu Afuna ukubusa impilo yami. vakadzi vanenge ana dhibhora Abafazi vakadzi vanenge ana dhibhora abanjengabodibhora. dhibhora unomunzwa UDibhora iyamuzwa. akutaura achiti Esekhuluma esithi pamazuva ashamugari ngesikhathi pamazuva ajaere ngesikhathi vanhu sikaJayeli. vakanga vasisagare Abanye mudzimba babengasahlala ezindlini. vakanga vasisagare mumisha Babengasahlala emizini. nenzira huru Lendlela enkulu dzemumusha dzakanga ezisekhaya dzisisafamba but bezingasahambeki. until I Kodwa kwaze kwathi until mina. I Kwaze kwathi mina. Dibhora. UDibhora. amai phakathi vemarudzi Phakathi Ndasimuka. Ngaphakama. Ndasimuka. Ngaphakama. ndasimuka Ngaphakama. pane zvanetsa rudzi Kukhona ndati pane zvanetsa rudzi Kukhona zviri kuda amai Okufuna umama. pane zvanetsa vana Kukhona sokuhlupha zviri kuda abantwana. amai Okufuna umama. pane kusarorwa Kukhona kwevana ukungalotsholwa kuri kuda kwabantwana. amai Ukudinga umama. kuri kuda amai Ukudinga umama. pane umwe urwere Kukhona omunye uri kuda umkhuhlane. amai Efuna umama. pane umwe urongwa Kukhona omunye uri umuyana. kuda amai Ukudinga umama. kuti vangoti enough is Ukuthi enough athi kuti sokwanele. vangoti enough is enough Sokwanele. nyaya yacho Indaba yakhona jehu akabva aigamira neko waseyigama. akabva aigama jehu Waseyigama akati uJayeli. sisera uya Wathi pano Sisera wozayo. nhasi ndoda kukugadzira Kodwa ngifuna ukukulungisa. nhasi ndoda kukugadzira Namhlanje ngifuna ukukulungisa. nyaya Indaba dzanetsa pano esesihluphe tiri lapha. kuda kudzigamidzana Ngifuna ukuzilungisa sana mai ipo njengabomama. pano pamusanga Silapha yatadzwa apa ngezwe. ichabatwa apa Ehlule yabatwa kwelezizaba apa ehlule ichabatwa uko Ivanjwa tiri kuda kuita garira neko satani hlalela khona. toda kuita garira neko satani ukuthi hlalela khona. akabva aitenga jehu Waseyithenga uJayeli. ndokubva abata Wasebamba. sisera USisera. ndokumurova nembambo Wasemchaya. ipapo ipapo Khonapho. murume akabva afa Indoda ipapo yabisisifa. ipapo Khonapho. murume akabva afa Indoda yabisisifa. Jael uJayeli akaramba akati muno mumba mangu wathi lapha endlini yami ndomoozororera yikho lapho muno uzaphumelela here lapha yini muno here lapha yini uzororere mumba mangu uphumelele endlini yami mamhepo yese imimoya yonke ekumusha kwenyu engakithi azorore iphumule mumba mako endlini yakho iwe wakati tuzu wena iwe ukhamele wakati tuzu wena uvula vana amehlo vachifa nemadrugs Abantwana iwe wena- wakati tuzu wena ukhuvula nepo amehlo. dzemusha Imimoya ana yakho. anosairira Abantu kuvana kuti vako vana- akati vana- ndovasisina Vati baba vasela baba. rekatisairire ikoko jikelani khona akati la. rekatisairire Vati ikoko yekela sijikele imba khona la. yangu Endlini ndaramba kuti riite bhini Asiyabona. imba yangu Endlini ndaramba kuti riite bhini Ngilalile ukuthi nezita ayibhini. rajesu ngegama likajesu bhinika ibhini bhinika ibhini ndorinoti ada Ile- anokukanda mapamba bajika amapha ipapo ada Ofunayo. kana dziwa Kumbe anofurira amakhofula. ipapo Uyafulafulela ada khona, ofunayo. kana achipfuura Nxa edlula. anongoti pu mate ake ipapo Amathe ndaramba akhe nezita rajesu Siyalile ngegama muri yangu likaJesu. aisi bhini muri yangu aisi Lord, now is your kairos Kairos now is your yakho. kairos Ikairos yakho ndati inouya ngithi
ithe iyabuya ichienda sise ihambe isizwe ayigare iripo ayihlali khona rega ndikutsaurire mudikani ngekela ngutshele mzalwane unosimboya kumsangano mani uyakubuya emhlanganweni that unosimboya kumsangano uyakubuya emhlanganweni but for there is a certain time kodwa kulesikhathi there is a certain time kulesikhathi nje and now is the time sokuyisikhathi and now khona manje is the time sokuyisikhathi mwari vazviburukire uNkulunkulu vapfongotsa mvura vapfongotsa mvura mvura yepamufaro mwari asemufaro mvura yepamufaro amanzi asemufaro chabhondoka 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 mweya majuzu chabhondoka mweya majuzu chabhondoka mweya rushavasha chabhondoka nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu mwari vari munyaya dzako mwari vari munyaya dzako usafunge kuti havamo mwari vanoona uye mwari vanoziva mwari ngavatibatsire iyo yekuposesa yakatanga naivo mwari vazviona kuna exodus pachapter 3 vachiti ndaona kutambudzika kwevana vangu kwavanotambudzwa nako nevanhu vavanobatsira ndaona kutambudzika kwevana vangu ndaona kutambudzika kwevana vangu ndaburuka ndaburuka kuti ndivarwire ndaburuka kuti ndivarwire ari pano shikamaha mwari ava ngavakuwanire nyasha vakuitire zvakanaka muzita rajesu mwari ngavakushanyire muzita rajesu mwari ngavakushanyire masikatano muzita rajesu ndinofara kuti victory is a certainty uye masikatano watokunda nezita rajesu masikatano watokunda nezita rajesu taiti taitamba kuchikoro vanhu vaitamba bhora timu ikange yawina isusu vaitsigira taimba kariyo kataimba tikati kuvakomana tashaima kuvasikana tashaima kuvakomana tashaina kuvasikana tashaina shaina ngindi peu masikati ano ngalimini kuvana uko tashaina kuvana uko tashaina kuchikora tashaina pamariapo tashaina pamariapo tashaina shaina ngindi peu ngindi peu tashaina kumari tashaina papi tashaina kuvafundisi tashaina nezita rajesu timu yangu iri kupi kana tichinge tapedza kushaina vanhu vakufara pane zvaitwa awaidzokera vakadaro vatambi vebhora pane zvavaitwa kana vachinge vapedza kushaina kana vachinge vapedza kushaina nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu nezita rajesu
Jesu kana mutambo uchinge wapera kana mutambo uchinge wawina ese wawina vaipiwa mamedals vanigezwa mamedals vanenda wawina vonka vawinile vagokiswa mamedals vaipfekedzwa medals kuratidza kuti mawina kuratidza kuti mawina kuratidza kuti mawina kana vapedza vaipiwa mukombe kana vapedza vaipiwa mukombe kana vachinge vapedza vaipiwa mukombe kana vapedza vaipiwa mukombe vaipiwa mukombe kana uchinge vapedza kana kuri kugraduata obonzi makorokoto obonzi iwe makorokoto wawina makorokoto wakakunda makorokoto wakakunda nezita ra Jesu nezita ra Jesu nezita ra Jesu vanoimba pano abahlabelela lapha baba vatanga kuimba base beqala ukuhlabela well done sister well done well done sister well done well done well done aureke kukunda awekeli ukunqoba nekuthi baba bakho wakakunda ngoba ubaba wakho awureke kukunda awekeli ukunqoba nekuthi Jesu akakunda ngoba Jesu wanqoba nekuthi Jesu akakunda Jesu wanqoba unonamatha murume muhombe unonamatha murume anotyisa murume akakunda nyika reka ndikuverengere pano yekela ngikubalele lapha zvakazarurwa chapter 5 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya2 zvino ndakaona ruoko rwerudyi rwaiye wakanga agere pachigaro cheushe bhuku yakanyorwa mukati nekunze kwayo yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa ane simba achidanidzira nezwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika kana pasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyi kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru, ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe murume wavakuru akati kwandiri, usachema zvako, tarira shumbauru yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidha, yakakunda, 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 yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo
zvino mwe makorokoto makorokoto Mwari ngavakuitire zvakanaka muzita raJesu. Ndinotenda wakuenda uchifara. Ndinotenda Mwari vakupa zvishuwo zvako zvemwoyo nguva ino ichidzosera kune vakuru muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu.